Well, that is okay. Ndiana akalikisa manuzi. Funa ngabiyo. Abiro phone jo. Saka ndo bakahamba izika. Ndo hamba izika. Ine Samsung ne iPhone. Mina ngayona ngibathela life yangu zendele. Ndise. Say WICKNEL. Ngibathela life yangu. Hawu ndona ngeke wakaithwa. Ayo wathi undibathila. Kuzi ndazoziya ukuthi masina ngifuna ukusenza. Ndakashaya motor and everything ndakabana sinaphiwa motor na sika apha mfesi wangu. Ngakubula maybe I'm not doing enough. Namwari umsengwari wandisiya. Motor apha ndisemngu wangu. Sindazosiwa ndeka. Guys, I believed that ndaphinda I'm fasting. I even fasted for those cars. They say and if ndo bakona mina matha iphindule bese. But numbers of the spirit members. Under my father, prophet, the angel. Is it? I'm not spiritual. Under my father. Yeah. If you don't find me in heaven, if you want to help, also. Because Amanda is. Yeah. Going in bell for the morning in a cheapo. Many boys I would name a bass breezy hippo. And the footy up. You people, Musade who size I'm smoothia Zico. Anengario Zico. Can I pay the Coco boys? I'm Kuti Chico. Ladies and gentlemen, we are back again with another exciting, interesting episode na DJ Levels. Wanu muna singanya batike kuma podcast. Mdara. Ndobatika ziko. Ndobatika. Nditaze kwatika. Ndobatika it will. Yeah. I wanna sometimes my interviews. I know manje ano kunokusiya kugadzira ma fight. Manje try by all means ku answer my questions isinga include people's names. Yes, so that I won't pick out fight after this interview. Kotika present my names because my names are present. Ayo, yeah. Ayo, present my names. It's fine. It's fine, and it's fine. No, not I say. But in Changi Chara Chogwadi. Changi Chara Chogwadi. So if you present the name, I'll just say, whatever according to that name, I'm a present. Yeah, present. Yes. No problem. Ladies and gentlemen, will present the names. Was you nyaya zingori nyaya a podcast ngori nyaya. I was here. Tashika pamba Levels. Ladies and gentlemen, panaba pakanaka bamba banaba. Wanafana uziya about him. Wanafana mbaje ngofunga uti. Wanu kana tsakatarisa lenjiti Levels. Pane studio yawo bebe arugaro pachi. Pa next bebe. You get what I mean? You batika kumatabi kuno. Aiwa no. Ndisingashuru kumatabi kuno go and cheap but this is excellent. Mana mpaka build a mansion. Thank you Zik. Even yango mukatari say ma couch ajo ari kuenderana nema kitchen ajo. God, we won't show you the whole of the house but this is beautiful. Thank you Zik. We are proud of you. Thank you Zik. The motivation and ndaita njishuka pana naona this is possible. Yeah, it's very possible. Sema youth tika kwanza ngozi yauti what's the purpose? Mukuna kiro meme mukuta zvinhu. It's basa ratuda zvinhu. Of course you might get likes ngoti let me do an interview for on Levels. Can do interview kunani, can do interview kuna Java. But tikataza monetize that time. Ndozona kuti tosvika pakutopera. As artists we have expiring date. Yeah. As a date to those that Tatina Cristiano na Messi, the best footballers to ever come. But right now we are starting Mbora was in our day football. We can't mention those names. So I was here to mention my great names akadaro. Mbora race vakabreaka zvinhu zvebhora zvese. But avasisiko. Ziyakuti the time yedu zigo will be no more. Opotoni pambunzo true. Wekutanga vamwe vanobva ngoti no Levels ane imba yakanaka nengangonzo nemwe mukuru inontora imba pakati inontora stand pakati inontora mota pakati. Was it that easy? Getting out it wasn't easy. It's just easy. Saka it takes you to define kuti ama works takufana kuti tichisa imba. Yes. Waize. Kacheka ndone mama producer kuti they still know kuti of course studio ndo mune yes. But ziya time basa, ziya time kutsvaga. Wozikona basa redu isusu ziko. Not gadzira name. Takadzirwa name isusu nebasa rere. We still getting
less Yes. basa redu undoziya sho zonzonza abaderwa $100 usho abaderwa $200 usho saka kuzoti mari yo ibaranze kuti isvike pakwakaimba manje basa zvidefine izvozvo manje kuti graffiti iri ndakufanira kuona nhingi apa ndakufanira kuona nhingi apa ndaiso zvakanaka kuti graffiti iri kugadzirire malinks ekuti vanhu vafunge because right now undoziva kuti zigo even mota mako mune 1000 unangoti alevels nditoriro foni yangu mota because mbrain mako wakutofunga kuti handisimba apa of course handisimba apa kubvira nekubvira but usangana na James apa you can't send James to get a lapio mota mako because ufunga kuti James you don't trust James ufunga achabatora newire ukubara chita pa 1000 mota mako but unoona kuti alevels tabzo lapio riri pa dashboard pangu mota mundu ine 1000 because now you know kuti handisimba apa saka ngatishandisei machances yayo kuti tibva tanota sei tatrustwa nevanhu vanofunga kuti unoona munhu ane mari zigo ndiyangori nayo aize because ndine 200 mpamuno ndofunga kupa $100 watwana $100 richi akutoroka aize saka tatamba navanhu ivavo futika zvinogona kutitira easy mulife but ngatiziye manje pekuzvidefina manje kuti up yes ndikatikonfirme cameraman uchenjeri uri kushewa panapa wakawandisa ukurekodere unodaro kaunza hatina footage atimaona but we are happy with what is happening in your life but dakubvunza futi pawataura nayo kuti munhu wese ane expiry date Cristiano Ronaldo ana Messi ana Roberto Carlos ana Ronaldinho pane time futi kuti yange ngori levels izvi zvikwani ana Ghost Magician futi nana chi how do you feel about wapana maproducer uchi vari kuuya you can go around I always ndiri munhu kuti alright anditoziye kuti chinjo mufarira kubatsira mavitsi handa mari yakawanda but ndiri kugona kutobatsira monetary yacho kutosvikosangana mavitsi kuti munodondira ngoma ndatenga controller rangu ndipivedzerewo waya handizotadze zvinhu zvakadaro zvinhu ndingoni mavitsi pamoyo waiza poita time yekuti nezuro chachai ndataura naTimbe nachaTimbe waiza nditi Timbe kana muri masongs akurira like this you can't still have 6,000 followers on your Instagram when you're the one making the songs arikurira izvo zvinhu state how come you have 6,000 followers on 6,000 why don't you take your name along was problem na producer ndekuti ona pandakapinda isusu nechangu chidafudafu takapinda ona tikatry kuti we knew kuti producers always like one of my guys they're always behind the scenes but saka if you don't mention zvoita ngezigo arikuita basa ega ukubata nyaya zacho saka the industry focuses on the artist more, leaving the producer behind. But trust me, basa rakawanda 70% to 80% of work per song they are producer. And I want to get my South African akazvoonera kare. Saka if you do a song with South African, it's DJ levels featuring the one singing. Kwedo the one singing anenge pamberi peso. No. Watch bad. So ndo South Africans akaona diriro. Saka kunongofana wanga wasataona diriro. Bad. Sandeta nimfeso wangu tamuka ndamuza diriro kuti tamuka when you do these works, let's put our name because we are included in the production. Understand? Production itirimo zego and trust me, unosvika song yako yeah. Then I have to figure kuti song inoenda kupi. Ndogadzira beat according to what you are singing. Andika wapedza ipapo wakuenda. Now ndasara ndega pasong yako wakumba. Now I also have to figure kuti arrangement tangene papi kapata akakakecha. Ndakukata ndakuzoza ndakuta se zvina zvakadaro. Iwe uri kumba. Now ndakuta mastering. Waizi. Ndakuzonya figure kuti song yapera. Chakwe wakuzongotra song wangu. Saka kuimba kuri tikati kana kukomboza nekuimba kwakangokosha the same way yakakosha kukomboza beats, kukomboza arrangements, kukomboza zvese. Right now if you check, it's in the composer. We are both composers. Alright. On this one. So if you check tikanda nana Zimura the music rights, they pay the composer. By better. So ndagadzira beat, we agadzira my lyrics. Probably we work together on the lyrics. Or probably an artist ari ngati san atizi kana sa master H ikanzori mkoma lemaisaga not fana ngwereze uyawisaka and he can also help pakomboza chi beat pakomboza futhi also the beat because master H is also a producer. Saka it's 50-50 pap then mapedza baba atitsa kuenda ndakusana ndakuti arrangement
Yeah. Ndakuita mixing and mastering. So you find out producer put 70% of work pa song. Dakuzosa mashure futhi mbijani. Pawambotala nawe ema-works kuti wavakadeni rakanaka. How do you feel about vamwe vatsati vatiratidzwa wapana wako? Probably vakatoitawo zvishando zvakaita but vamwe vanenge vangoriwo vanhu vasingaratidzi. How do you feel about Ndunge? Naona Ndunge akasimudza deni rake rakanaka. Okay, Ndunge mfana wangu I'm always with him. Ngosvika asasvika panje. Alright, yeah. So ndenda Ndunge man ndakawanza muna fara ugara padhuze neni. Yeah. Vaiziya. So Ndunge amwe doro. Ndunge apute. Vaiziya. Saka muna refocus kuti zvinhu zvanenge achionawo sometimes kuti mkoma machita sei mbona mari atatowana wewe $700 $500 ndo mari yacho. Hakuna imwe mari lese. Hakuna ma 5000. Hakuna 5000. Atina iwayo. Tazojuma nayo tazojuma na 5000 ukunziza. But atina mari zozozipa. Vaiziya. 500, 600, 300. Vaiziya. Pango yapapo ngwedzi isungiriro. Vaiziya. Ndakanza Ndunge wana mfana ngati dai mari yo ndiwe. Vaiziya. Ndingasvika pakupedza dini rake Glenville. It's a very nice house. Very nice. Naona ni pavement. Unoona vakadzimba yongosara ine sora kwezu. Zvangoda pana apa. Ndo zvaida pa Ndunge. So some of the guys vaita zvinhu izvi ndangopa Ndunge. Ndunge ona pana munandisa kitchen mfana wangu. Ikuita mari yakati. Hata kwankudiki ngoma mbichando. Kwakudiki mbichando but shanza these guys. Hey. Bye. Ndunge akatanga kuimba manje. Not like yesterday last day, but I mean uti for vanhu vati kure vakaita seso. Ana Ndunge dechita pana atanga kuimba manje. Kune madhara ekutoti chill sport chotanga kutovhurwa. Madhara chacho ufunga ngatotanga kutoimba. Matanga kurowa mango. Kuimba kare but vanongochema music guys kubhadhara zvisikufamba. They've got nothing to their name. Problem ninge. All right. Ndodzoka pa point yangu pabasic wekuti if you don't define zvinhu izvi guys panokipira bomba. Hakuna mari chazouya. Of course sometimes mazwanzi kuya saving wakuzongoziunza kuti levels 50,000. But mazwanzi kuya. But unosangoziunza futhi unziza. Uchofunga richatouya kuti yanazotouya kai. But mu real life ngatisafunge kuti pane munhu achazoya nemari achiti unziza ndo real life yo. Ndo 99% ye life yo. Hakuna mari kuzouya ita izvi. Saka mari dzakubata dzedzeka ndo mari dzacho ziko. Unziza. Saka matisangonasa define kuti all right. Ndinofanira sei apa ndinofanira ngogadzira rhythm Java. Ndovanhu vanotora mari. Java ndomunhu amuchacha mari. Java munhu ane mari ngachindipa 5,000. Waibata. Wekisa kutoenda watoziva kuti wane 5,000 set aside iwe wachera kudya ma 200 ubvisa 200 iwe wachera kudya iwe Sara 4.8 wakuita zvinhu zvako waiziya mari ngaishanda zvine musoro. Zvino ndakalaikewo zvandaka life mangu andabva ndafarira doro ndatomborinwa ndakashata zvekuda doro kwandiri rakashata nyine ndatomborinwa rinopa zvivindi wanziza ropa zvivindi. I'm a DJ. Ukamwa doro panonakisa. Ayo dzimwe dzangu zangu ndozovhura anonarika nama mistakes. Alright. Atizopotsa ma mistakes unza kuti vanhu vakuraramawo ma mistakes anzouya. But doro inini kwandiri hangu inini akashatira apa ndamboinwa. Vaiziya. Once ndakarwara zvokuti waifunga kuti pamwe ndakunda kunovigwa. About 3 days saka kunomuka. Vaiziya. Mandanoputa nhingirikini. Weed. Atengwa nemusoro zvekuti vaiziya. Ndangoti akona masina. Kutosiya. From iko zvinezvi. Andichaita. Doro ndakapedza form 4. Weed I think ngori musikanzwa. Form 4. Ndongozara fana wangu please. Azvina maturo ini right now up from form 4 ndapedza kunyora form 4 I think 2007. Up to now. Ziko. Ndothanzizva ndiri sober. Ndangofesa ndiri sober. Ko vanhu vanoti because kune vapana ma-artist zvichibva ne-influence yekunana Jamaica zvichipinda nenyaya dzataingonzwa tichikura unonzwa chinzi kuti unyasoita creative ability ka unofanira kunge wakabatwa. Saka unotanga vabatwa kuti varovechi. Ona ziko zvinoitika. Bona munhu wese anoputa ma-cigarettes. Inonzi peer pressure. Unziza. Vamwe wacho vachinzi vakaputa mapapinda masigareti nekudei noda kudai so. Kuda kungobata. Inodza kurooroka pana kudai so what? Ubabuza kuti ndibaside what? Svika vakutoputa fodya. Ndo vakawanda vacho. Vamwe wacho vakapinzwa neshamwari. But ziko ndikuudza nini I'm a living testimony of those things.
ndipute ma-cigarettes ndipute weed ndipute andinobhiya never waiziya saka ndikuti inini kana if I'm able to handle masituation dzakadaro zvinhu zvawangozvipa kuti ndega kuti ndine low self esteem mabata saka ndafana kuda chiko something chinondiinensa chinondipusha kuti nini ndifunge kuti ndikanofana ngenda rowa weed ndiende pastage una fantano apute anything izvozvo paari nduzati anchaputa hana chano aruna anwa tea because I know that guy zvikutodaro aiza jambesa ndingachita yeye saka pamunoinvitwa kunana Kempton Park kunana Chia mutombo audio a bottle of hanzi kunzi as a DJ I want if you look display mangu muziko mabottle arima ayarima they just for display ndotongopiwa sometimes levels ndakutengera ndafunga kuti ngochita chitenda konaro sometimes panozoyawo ana my day drinks of course anondiano a lot of that stuff I don't take away anything one and kuti isusi kuma youth man let's focus man my youth angu said let's focus ndiye wona roda kufocus nozopa zvimwe zvinhu zvekuti iwe wega unogaya kuti mazi but anzi munhu doro kana kuti asingaite zvinodhaka anzi anozowandirako handiziva hangu ipapo aiziya handiziva hangu zvinodaro but ukazowandira ipapo wobva waita focus uri already conscience I think ninoda kuti munhu esaramba ane conscience dzake saka even ukazonzi iwe uda kuwandira ikoko unzisa ziva kuti mari yangu ifanira sei nyaya yedu isusu toda kuti zvoni isusu tive tiri focused tinovaisa focus saka zvinhu zvikuti disturba panguva dzese kuti brain dzamboita sei ambobatwa unzisa yatowana mukuru president yedu unzi musawana mayuti musastike here the future tomorrow madrugs asi boziko alright especially madrugs vasiripo zvamuchose ona chinhu chonzi dombo jejeka anina wish kuti ona zvinhu zvese zvoda hands on I don't know whoever is dealing with those drug issues but zvimwe zvinhu zvekuti asifanira nge zvino vanhu vemasutu what do you think should be the approach approach yemadrugs igo I'm a living testimony we have other living testimony vakata drugs vakasiya those ndo vanhu vanofanira kuita nyaya dzemadrugs not someone who's wearing a suit people like those no someone who's wearing a suit asambe experience vana vake vane everything they need kumba kwekwe awasudhira mastress vana playstations ane chichi no and do you think kufamba takabata ashande zvezvi people vafana kutaura munhu anonzisa at the same level they've seen me growing up unzise they've seen me eating sadza $1 $3-4 unzise ngoma makazvita sei if I talk to them unzise they will understand better unzise not giving someone akakura achidrive Rolls Royce kuti auye zonduza zvemadrugs nini ziko kupa upanzwe zvafana kuti totora kuti ngatiti totora sewikini wakuzati ndakatokura zvakatooma chichi do you understand that iwewe zigo iwe ungazviunderstand here but zigo kwandira ndichikura nini zati akona zigo zvinotoitika gasekuno wakuzati zvinotoitika unozotenga golf team jamani it's like mungati iko motivation yandotowana ndichisvika pa10 pako pana ukona because greater boys ndiye ndichifunga kuti levels that's ukona zvinokupa same as nyaya dzemadrugs idzi alright so brand ambassador wedrugs anofanira ngatori brand ambassador we the fight against drugs anofanira ari munhu watakatoona achipa madrugs memia abva akonga madrugs the same way anoita kuita what takes a use kumadrugs zigo unzise chinhu chekuti sometimes vanongofunga kuti zvandiomira ambira sei nyanibonongono ningotry ndio akawanda wacho wachibata kwete vamwe vanongoti ngatifure napa nchamwa dzake utonzi try variko futi vavo aize but chizoita kuti mayouth akawanda aine madrugs kungoti but andisonda basa kana amuswera kune boys anomunza nga jamu tsvaka basa chichipa deni kunzisa ucharara mudhani uchasi aize tsvaka basa zvenyu zvakadai aize pozira end up wapushwa ngoti amazi nimbo ura stress but zvina stress zvinora you do an issue yemadrugs you know kuti fantan levels and itka ndo anaswera ghetto we not included in that equation ataveta fonerwa then you're telling me we're dealing with drugs we spend time in the ghetto used to understand us small unzisa then you tell us we're dealing with drugs no there's nothing like that
zvondibata koziko I spend most of my time into ghetto Urughetto. ana kupenga ziko dombo rinonzi dombo rasibore tamuza kuti akapenga nembanje ziko maizvinzwa zvo akaputa mbanje atakapenga dombo right tiri kupengesa vanhu every day mbanje vanoti immune arisi bore rinonzi dombo rezi ma1 zvekudaro muna kupisa dombo angofana muna muroya rungofanana nemuroya rungoroya munhu kuti mwana mudiki kunzi wenga akura asina brain same nemuna kupisa dombo muroyi iye muroyi personally ndinda kukudza muna kupisa dombo muno muroyi munhu ari kupota ko ari kuwanisa vanhu dombo vese varoyi je kumeka mari ndopenga kwanhu rinobva kupi dombo anomuzanzi rinobva Cape Town anomuzanzi rinopurifewa anzi panopurifewa inonzi cocaine ndambotira kuti tsvage nezvaro ndazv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 az
alisipo. So we need maybe someone pamwe togona kuita a program where you document muchidocumenta vafana vanoziva vari kukwara nezvinhu zvakaita sana dombo handiti but zvinozoita kuwafilma here nekuda izvo but alisipo handizoziva kuti kuwafilma nechini zvinozobuda una zvekufilma tinotsvaga consent tatsvaga consent ka zvoitwa for educational purposes the same way atinoona mapicture evanhu vane siki do you know kuti siki takaidzidza tiri vadiki chaizvo tiri kuchikoro ka because kune munhu akabvuma kuti tione sini rake rakaenda nechi but atokura chozvati siki ma1 sikatoshayo 1 or 2 even vanototi ndakasiya vachidai so vantu vatoripo but plus inini haaziko ndiona vanhu vari kupenga kugeto vaize saka zvimwe zvinhu zvekuda munhu anogara ari mugeto achitobvunza like vanofanira kubvunza munhu aita zvemadrugs o munhu anenge nini kutoita sei panyaya dzemadrugs I know hakuna munhu anoziva zvinhu zvezvizvo vaize inini vanofanira kutobvunza levels tonifona levels saka toita sei apa neapa neapa to fight this issue vaize but tofanira kugadzira marehabilitation mumageto membe asi rehab iri kushanda here because tiri kuona izvo zvikwanisa kwangu nemupana wenyu mahunga anenge akuzofamba anenge achitaurawo dzimwe nyaya kuona sometimes kuona it's easier kuti munhu akambobuda muzvinodhaka adzokere muzvinodhaka but hansi kuti dzokera ndangonzwa kuda kuti anzi adzokera but I don't know we can't confirm angori mahunga from pakabva ansandamuona but I think chamudedza simbogara naye ango clear oma rumors semunhu ane music iri kupisa mazuva ano dai yeah I think zvakangonaka kuti ochitaurira semunhu kuti aufa but ndiri kuda munhu anoziva asida munhu akangoenda kuchikoro mubva ango apendonzi amazi iwe kuita zvemadrugs of course mari dzacho ngadzibatwa munhu akaenda kuchikoro I understand so disciplinedwa zviri bo nemunhu akaenda kuchikoro it's okay because we need some mates but vanofanira hange vane munhu akaita kana safantani kana salevels kana anoswera kugeto unzwisa anoswera kugeto anoswera kwazvikuita zvinhu zvinyanyoka kugeto of course uptown madrugs akurohwako but vanhu vaya vane zvinhu zvakavo vane maplaystation dzeko vanova nezvinhu zvavo zvari kuita vaiziva saka kuti mavaende madrugs vana vaya kashoma unzwisa anenge atova mava zvokuda aiwa levels madrugs akakosha nyaya yemadrugs the fight against drugs yakakosha but rega tiende panext now tina levels levels ribe nafantani yaipisa kasulogani yanga kaipa ko ribe ari kupi ribe anga Glen vanakuona nge masara ka because ona iwe uri uptown fantani ari uptown ribe atisunyatsoziva anenge atsara kuGlenview ribe kuito kuti Glenview kwakashata but akuti anga asara kuGlenview una ndo nachataura zvezvo kuti masinzi tinodefend unozvita isusu tingoti boys taona zvakadai izvi let's share zvakadai saka ribe tombotaura naye sometimes munhu asingadi kubatikira kakanyanya kacho aiza munhu kuti tichito sometimes topushawo chamama ngadai ribe has been a friend but chitanga and is still a friend we still together when maswede I play before Ribe every Thursday. But it's just the levels in a fantani. But it goes more into DJing than producing. All right. So I'm going to DJing than G. Secretly kuproducer tinchona ngendo music kando zvine mari producer ndo music we make music nditoti my send it andalugadzira akafanana firebomb shelele yamaster echi nana silent killer ndindakadza masonga akadasiya atami moyo keke vetura don't know my send it anziza but ndeshunguto
sometimes ukona ndechiti ndagaya kuti song inondipa mari ati song probably kandabhadharwa maybe badhara 150 aiza ndoita DJ ndipiwa mari ndabhadharwa ndopiwa kana $500 ona saka takwandira moyo into DJing same as Ribe titi naye iko kuchoose sport iwanga uri cheap choose sport ndini music producer kwangu ine hairaki yezvigare kuti mukuru ndiani kana kuti dhafu anga angori muhombe nena kuti ndiye mudhafu ayo ibona muhombe because ndiye mudhafu but pa working space tatingori same mamuri same tatingori same kone musinamboita mafight atona because fight atozati fight maimboita ayo bona panowirirana wana mutazoita mafight mutaze kuona mavisions akasiyana but ni fight watinabono nenyaya yekuti sober manje every time aizatozunguza shamwari wona even tikadaizo then ndisati kuzoda mari iyo yes ukubata nyaya zacho ndisati kuzoda mari ipi iyo irape same simple saka munopedza mangu kuti alright saka toita sei let's find a solution titora mari yose mayouth vangu takabva isusu kwati takabva mahwani chachaikwa tachikasaza $1 takati kana $2 takati ana bounty vai ana secolars sometimes tuchidya takadaro waiziya mbaro hanzi ndima katanga zimdanzo tisatanga zimdanzo but ana wingi d neteam rinenge renguva yana wingi d team hobo rinenge idedzera yasanzi zimdanzo baba yainzishi baba yapa wingi watorwa dhanzo chacha imwe yawo yatorwa yekujoma kuzotanga kunzi zimdanzo yawo artist azoitanga what was the turning point asvika takugadzira maridhim anga nezimbabwean flavor kwacheka winki aitorwa masong akafanana ndazovaona vane godo ridhim iro rinonzi silver screen it's from Jamaica ayo silver screen yes no way nati okay but silver screen wingatopinda ati maridhim akati yayo but saka iye yanga iri dhanzo saka kuti tizova nechitemu chizimudhanzo tisu manje tazopinda nechangu chidhafu mbona zvakaita impact ipi manje mumusic zvakachinja ndopasimuka mawitsi akawanda because okay paipai tinzonzi tatina wingi andika and mumwe ndatinaye futi like munhu ataita kuti uyu akutorova zvekutorova tatina wiki tatina sniper tatina ni futi freeman akabva auya freeman ndo pakabva anopinda ipa but angatsirobva mashure akapindira nezemdanzo tatawirwa patizena nanhubu iyo freeman atori included ka mafazera yenyu freeman anto include ndomatiza ndaidzidzira andoti andichangu zvekudaro alright freeman asatisasaisongubona wandaigara kwainzi kuCharles Prince nekuti iye freeman aigara kuti z extension yes freeman aigara kuti z extension aizombokrosa nepakati paipai kutoya kuti mfana wangu atore masini aize akazokusimbisa mfana wangu kusiye mfana wangu zvinoita chete aizetakachikisa chimufezeche bochi munhu angari bomunhu bochi munhu saka zvekutaurwa nana Kristo zviya handiziya hangu kunzisa here inini side rangu freeman has been good to me up to now wanzisa up to now alright munhu wandoti kuti akapano matisa akakarwa toino ndi freeman pangu pana pana wangu aukurova akutondimotivetawo mina ndopedza kwangu right now freeman zvaanoita kana papa akasendekana ini vanosendera ini namavideos ayo pana wangu unozvandaita because he knows kuti nini hangu andizoziya hangu kuti vakasenza sei nevamwe but freeman matairo ati nakomana haazizori munhu iye kwandiri nini probably anondifarirawo inini because natondera chovatira hakona mufana wangu wekufarira but handota fair and what do you think could be the reason because handifuni kuti ndiyeka nokufarira I think ndingori munhu bwana ndingodika ndingodika chama munhu boere muchizviona kana vesana prophet passion java vesai ndinangoma wangu anonzi chipi ngoma wangu alens banda vesa ndiri munhu bo jama vaivada ndiri munhu bo iye freeman asiri yega akatanga kutaurirwa mastories ari fanifana iwe pane nguva yaibobudawo vanhu vaine makombiyuta vachiti mukuona beats iri ndindakapa levels vabirawo pana mabit ere ndova beats alright chinzonzo zvinoitika manje ndinongokupa good example ndori kana wabirwa beat ka that means mabits kunogona kumagadzira sei kugadzira kati mwe rakada toneti togadzira alright rakangoda kudaro kationeka handi zvibiwa ndezvekurira ndezvabiwa kwauri dzigo unzise tikakubira interview inoyi titati iwe wakusina imwe interview wachaita chapise nano unongoita kaimwe interview saka iwe unongobirwa zvinobva watopera
tangwabirwa brain asi zviri Tangwa wrong biro here brain. iwe saproducer afana kutaura beats nzanzi newapana asi wrong ndine true sense sometimes ndima project na ghost ghost anoza keyboard is a keyboard player is fast on keyboards sometimes ngiza itazuna ghost andigari pamushini ndoza ghost I need something like this if one unoona ndichita projects namfana ghost want to know sometimes levels is not on the machine because he's fast because he plays my keys fast because I so not save time I let ghost sit on the machine rather than ndiye draw not by note like tunatunaita unziza the same way netwa na polisa na cabs ukoona saka rather ndiye draw not by note I let ghost sit on the machine but I'm part of the production utomvunza ghost akakaswa na mkoma ndiye akazokaliza physical but anoza akakavona mkoma aize saka I see problem with you agadzira mabit because chama German remember kune talent because remember that music iwewe ine ma generations right so anybody that time bofamba nema CDs nema flash to playlist yedu unzisa ichoti mama ngidina but right now ukacheka izvo usisina zvinhu kuna fana unazvo izvo wakuzvita saka una music ino different nema generations chenda music inofana pana time pusha zvinhu vachipusha music inofana ngere muZimbabwe ndeipi because wana no believe what Zim dance wanditi imusic yekujamaica yakaiswa kazimu so but andanzi muiro yakaita yakayazve kusvika nofushira na urban grooves nanachi yakona chakazoitika music ando believe kuti inefana ngiri yemuZimbabwe maybe nanasungira nanachiti ndongagara watagara tinawo maybe but ndakukutra back ndikubvisika brain kako futi aiziya tikada kucheka ana likes of John Chibadura varo mariga umana unoziya here music yanga reggae ona ndiwe here that's reggae do agenate that's reggae Rawaka ya wana wako iwe reggae and let's go back again 1980 independence day 39 na Bob Marley sakona saka yaro 10 went into dance and reggae nation tisiri kutoziya but saka uzanzaza zvakaita easy kuti vanhu related to kama roots edu irege chayo roots edu irege and South Africa dekaita zvekutamba yepinda murege futi because ana Lucky Dube mpindiro wanga waita bebe vangaipa wanyo iye anonzi Lucky Dube angasiri boy alright vapana wakwe kuChillsport vakarelease mahits vamwe wacho vanenge vakuzongofamba kuti hana levels imari dzedu dzavakudya izvezvi dzavakashanda kare how nechidya papi mariyo didn't get anything from one atanyasowana you get what I mean aiwa jamani wandiudze mona zvinhu izvi let me give him example yemfana wanga asingazotsamwa unanza ndoziva kuti atsamwa let me give example Enzo iye mwana wangu ye unvunza kana baba wake andokuudza ndakatomupiwa naidwa kunzi chengeta mwana mwana wangu iye izvozvo mudhara chakata maproblems naye ndinotara naEnzo sakatori nemurora ka ndine murora nemuzukuru mwana wangu nevazukuru spiritual father iye mwana wangu saka ona let me say this Enzo achitanga Enzo anokubatikira pastudio aiza vasvika aita zvinhu naJAH Love aiza but aitanga tira JAH Love so JAH Love aiza obva ngobatika paChillsport ndizati obva ndiimbire ngosongo kuti ngoma ndoimba kani tatamira pasi tasiri mustudio vandimbire ngosongo yonzi andikumbira maputi ndokutora nzungu dzese adi atora maputi chichi pano ndisa sort of I sort of like tunya ngosongo get tunya masoliteni pana skill raipa we have studio enza wangu ya studio madam recorder pa rijimba enzi boss ndia na JAH Love bounty lisa wangu artist baiza say colors I think say colors was there na wangu artist unziza Enzo boom and that's one food toputika ayo kutoenda kuti achabatike pa studio pasina puti wena kwangenda anza ndakusedza une company so yakazo aisema chemicals aita zvema chemicals bazo siya kondokudzwa bazo tsoka futhi studio rimwe day that was 2014 yeah atwenga 2014 man atsoka studio wazoka studio wasangana phuma kwesa kubva mabvuku pa studio vedu wabe sikabva kuri kapana saphuma komanje kana umfana udwana mkuru mkuru airi wandiwa ndini andimkuru kulevo izvi zvemusic kutone wakuru wewe akuna wakuru
Ngakuru ndisi wakuru ikoko. Ndikubona. Ndimati mwana wani mkuru. Wozafana kuona. Andisi kuti ndi mkuru nana JAH nana winki. Kana fana wangu hawa. Wabata. Wabata. Andi mkuru waiwandoziya. Enzo anotara kuti kuma makachitsa andiziye tsazo pasvika. Ano appreciate. Alright. Pese panotenga Enzo akapiwa mota nase. Akabva naye koka kana yapana. Kuma mama mabasa edu. Akapiwa mota nase WICKNEL bebe. Akaanza kunatiza. Vatenga mota yake GT6 akatenga nyowani. Akauya naye pano. GT6 nyowani. Anaye pano. Wenza Enzo. Mukadzi wake ndinande ringi momwe. Muri close zvekudaro. Ayambana muzvekuda. Zvekutoda. Ye vanati ye yama yo. Yama panapa. Zvapana vanongoti zvovhura fridge pese handobowa. Aizi. Saka pana boya. Amfana bo. Chaita tuzita ngori kumufavor kudarika vamwe chi. Unonzi zvaitika Enzo, unonzi as a producer ndingori my favorites. Nani my favorite styles of music and I do that. Aizi. And I ngoda. Saka ndangoti nini papa ndanga ngosvika papa. Afana tozata ukanzi takuti kuna levels. Zvangu zvaita. Zvangu zvaita. Saka puma kumanya uya kudiwa na mkuru. Andipota chimkwidza basi. Tugasana mangoro yase. Tubaya. Enza ngane ndungu manya ngasona na mari basi. Saka fana kutenda futi puma kubakeri yake. Puma kunde yazo mkwidza basi. Aizi kuti chomari. Unoida ushamwari inoku hotspot. Andi puma wazata hapa pachade kuda Enzo. Ndangoti se nangori kuda. Svika zvanotanga wabongo. Pazvaita mabhazuka maEnzo. Mapuma. Saka katanga ndi Enzo. Wanoti pumako. Wanoti puma kuna bazuka. Aizi. Bazuka angosvika wandira yangu ngomba isunga yake so yaima noti bazuka. Topinda kuti ngatire kuti. Bozi ngosvika ngoti fana wezara baba. Aizi. Anosvika baba ndosvika ngamota kangu. Svika nani ngastarira madizaje. Svika ndobona ngoma uya saka gadzira kuimba. Ngopinda kuti mfisa kuti rhythm. Yes, wabana utanga kurova. Andi yangu man. Makaonesa hora kavanhu bebe. Bozi zvaitika bebe vanhu vangasambozviona. Baba takapinda ne ozi tatine nzara baba. Mwana mwana nzara ndivantanga kuzotaura kuti level za sibo. Ozi nzara iri kuchuma. Ozi ukatumwa nzara ukata nzara ka. Unotumwa kuita tuzvindi tisina tizi. Yes. Baba saka nzara isibo. Saka unozoona munhu akuti level za sibo. Akandeka. Anbiya redeem. Tange redeem wabirwa nebrain. Wanzisa. Izvi nyaya dzinotaurika sometimes inzara. Vanotuma munhu kuti angachipa ntunya twakadaro. Saka ndokuona ndokutanga kwaputika kwaita pfana yava. Saka takazonotanga kuti vanhu takazonyatsa kuroma hits uchiu sport yacho. Yes. Patina Enzo pumako bazuka. Abata majezi yayo. Alright. Chingobuda mumwe vanoti Toki. Plot. Uzandakadzalisana Toki ndani Toki akazoya after. Toki aiuya madezi yayo. Alright. Asanga toputika ka. Enzo. Angatoenda nenyika. Toki aibva nechekuvigilance. Saka angandikazita chekuvigilance ndofunga here. Achiti tiri kumhanya. Kuona. But so nganga kudare. But panozoya kuchisport ndo panozorwa Toki aenda nenyika. Baba wangu. Awo yo. Baba wangu. Baba wangu. Makaendaona here kana takaenda ega bebe. Kavaendesesa. Takasara. Saka upfumi hwenyu hausi kubva mukudyira vapana mari dzavo dzekudhaya. Vese vatoki vabvunza takanipa mari here masongo yayo. Ana Toki, comment time comment section. Mupindure, mukasapindura mukuratidza mukoma wenyu. Zvinhu zvataingotaura zvataingobatsira nawo. Unzisa hapana munhu angane chinhu, hapana munhu angane mari. Enzo akauya asina mari yekombi. Yes. Andriva jeli. Andriva jeli. Sandakamjira mari yake papi. Andriva GT6 anogara paanoda. Mwana nemaloksi. Mwana nemaloksi. Aiziya. Jinda ndering yake akatenga diamond ring ndikapa mukadzi wake. Akauya asina mari yebhazi mundima totora nezvake. Saka ndakamjira mari papi. Bozi vanhu vanonyatsooneka kuti even unozati Enzo mutema but izvezvi utema hwake so wakutanga econ. Ndine imwe picha ndinawo vari fana ndagara pamotikari so mbonotsvaka zvatakaita. Asi picha zasi kungini kwangu Facebook kwangu noriona. Sako vakasara manje. Matezi aita takaloka zvokuti kana usiri kuchoose boy. Kana usina kuchoose boy. Hitita ndakona kunetsa kuwana. Of course maitsa igadzirwa. Tatina mapolisa angana PTK and was part of us in a way. Of course aita bot slam ne ganyu records yake yaita wezi PTK.
but vaizona tatipa ndasana napitike inini aona saka nzati kama usana unopitike usana kwa levels ma time iwe hapana kapsa vamwe kana producer yenza vagadzira zvigubho paunotaura nawe kuti vagadzira zvigubho hanzi naSilent Killer ndandidze kwamalo nezvigubho zvekwa-level ndokuti uone musiyano waJaja naDevil. Hanzi zvigubho zvinhu zvakadhakwa zvekuti dzakafananidzwa naDevil. yakatanga kubudira ipapo pazvinhu ndo vatanga kubudira ndatanga kubudira SHASL Killer unoziya here ndiwe saka ndiwakamugadzira angariko unzisere but kumubuditsa unze songa ngapinda rhythm rangu on stage rhythm vatanga yachirova mastands stands ioni ngekuti mariro asi songa matanga kuziya SHASL Killer indakazonyanyosiva iri yekuti ndini ndakaloka angato after ipapo angatorova hOLY ngekuti mariro kufinira off ndo song yake akatanga kulira iyo ko pakati paina kufanana karukwa alright just know kuti everyone was there Killer T was there Social Love was there Social Love was there but biggest song ya Social Love yakatanga kuruwanze atanga kuzijala batanga kuruwanze big song that was gungum but Jalove atsuti Jalove angasiwa saimba angariko unzisa aituruwa mangoma yake nemyato yake ukuona so ngiyakava nokuthi zvinhu zvinyasotangidza unzise but ndeipapo but upenyu hweartist ndakaona kunge kune artist anopisa obva apera vachipisa obva apera kwoita vamwe vanopisa vapisa wobva vachizomaintaina kamwe kekuti vanenge vasiri kupisa vanenge vasiri kutonhora vanenge varipo chete saka uona manje ungato manje zvazvinoita manje zigo manje ma-background roots chaiwo anomaita muzvinhu izvi saka uona tikatseka kuna nambuya vanenge vari kumusha vanenge vachitoti vaitofamba kana pakati peusiku vakatakura hari kufungaira vachiti zvako vazviite vaibata zviriko izvozvo wambozviitirwa iyo I've seen it happening vaibata but inini manje inini ndakazotoona kuti saka kana kuna vanhu vanoita ma-sacrifice akadai so for my life saka inini ndotemba nani ndotemba naMwari manje kana ayo ubva kare ndakazonyatsowana kwekuti kuna Mwari chekuzotemba ndakuchitemba izvozvo zvekuti izvozvo zviona nonogara kana so nyange wakada kutumira zvawatumira aiwa kuzvizvi tichasvika kuna kuti kuna mati waiziya varoyi vese levels ari kutemba aiwa ndikuzvitemba chimbomuita ika experiment kuzvitemba don't include me ndikuzvitemba hanzi mwanda kunamata mazuva ano kune power rekuti I can't fear anything ndikuzvitemba saka tichasvika ipa manje toba taona kupinda kwapashoni mumangoma and passion achipinda papa pangopinda futi nembinga kwangona namambo ndini rhythm ana scarf mo ana chimbinga obo dzakabva dzaunza mari mudiri saka ona zvinoitika uona ndinofanira kutaura ndichipa ma-examples let's go to football bhora tatingori naro pesa wana pangopinda Scott neScotland akukudzai whether you like it or not Scott changed the football vision and direction izvozvo amai izvozvo kuti atodzosa bhora chinja rabhora ratobhora next step tane bhora muZimbabwe yes it's because of Scott saka vanhu vane mari vanodiwa mudhiri vanodiwa mudhiri zvebhora izvozvi ndokuti bhora radzoka izvozvi ndandasanda kubhora vaibata but iko zvino izvi madezi amukuru Scott bhora radzoka usapota chiyo ndimbare up to now ndimbare hanzi naapostle Chiwenga vanhu vemuHarare ndakakutsamwira isingaite because makasiya dhimbare yenyu meZimbabwe mamaenda kuScotland ayo ona ndakanzwa suna manje kuti kwanzi kwava cup yakasikwa mari nezimukuru president hanzi ndomunomutapa munomutapa kana I'm not sure but it's a cup nemari munomutapa ine mari cup yokuona zvatotanga tomatangira zvo jamani saka tikuzoziva kuti itime gozoni because mari changodisputa probably handizive kuti vachadisputa sei but ndongofila ngoti mari ika kaingowinwa matimu ombopiwa but pese panoitika chino unoziva kuti pane vanhu vanoziva kuti aiwa mari iyo ingadai atoendayo kumwe kunhu kunenge kuri nani bhora rina basa iri ayo nebasa waona kajamani ndodzosera madrugs saka wana president odaisuka mayouth ziva kuti mayouth mangana tamabhora achabhenefita mudiriri because tikuita kuti mayouth anenge muchazvokuita napresident vanenge vatocreata employment ninde nemwe muyuti wandotoziva anga ari mutambi webhora chaizvo akazoita ng'anga ashaya bhora
ashayabhora andikuona saka kuona sazvikaita zvinhu zvekuita zvinhu zvekuti kubhora une mari because zvinozoita inyaya yekuti unozogona zvinhu pasina something chakuwana kuona izvo zvinoisa vanhu stress yekuti they might end up mumadrugs saka kuona mari iyo mari yebhora yabuda iri bhora iyo ngaisaende kumahospitals ngaisaende ngainge bhora itorapa zvinhu ichaenda iko iyo yebhora iyo ngainge iri yebhora iyoyi wanzisa ngainge iri yebhora iyoyi saka nyaya yekutodzoka kuti iwo pawataura kuti makazoenda pakazoya ana java nedzimwe mbinga tisoda kutaura 1-1 nedzimwe mbinga angatauri ana mambo ndini zvakatochinja but zvakazotanga kushorwa mbinga dzauraya dhanzi inofa sei dakukudza ininde problem yekuti toti hanzi unonzi matorwa power naningi bozi mbinga inoyoba yasvike yoba yati inini I'm a living testimony yekushare power mana enzo yese vakasina power pandiri vakatora power kati angora vachipisirana vakatoenda kune mamwe mastable kunzisa but saka unozonzi zvapedzwa power naningi sei but mbinga inosvika pana levels enzo pana enzo bazuka napumako mbinga yonakirwa nesong yachi yaenzo pumako obva atosara inozanisha zvezvi hakuna dhiri chazonzi mari ichauya munzai nini ndatofunga mari ichauya ikasauya nekuti anyamboitarisiri ndozvakaitika ndizvo enzo wakuitwawo ndakuti enzo azana levels wakuitwa manicure saisingounisaidza life inochinja toleka video zvataona pana mazviwo zingounisaidza ndatobone musiyano wetsoka pana ndiri mugresi unoziya here ndarava munyasha unoziya here manicure tasaimone zvinhu zvalevikupenya look nice very smart zvinhu zvinochinja haingove madziva ava mazambuko aiwa mazambuko tangidza statement rako aiwa mazambuko ava madziva ava madziva saka mbinga dzakaita zvakanaka mbinga dzakaita zvakanaka uona ndiva ndikutaura kuti kana iwe kana usina munyati wemari zigo unzise hauna munyati wemari waiziya uona inini nditokuudza kuti munhu ane favorite inini venini ndandine favorite una up to now enzo is my favorite ndunge is my favorite uza matis but anzvireti ndovenga umwe pana wangu ese kana kuti ndunge anogona kudorka ndakabazuka example unzisa but is your favorite is just my favorite azvireti enzo aigona kudarika vesa rabazi it was just my favorite angori mfana wangu ngoti mfana po unzisa ndatompusha kuti mfana wana record ndompopotera record same as mfana wangu pop 10 farira zvekuti but ayapo mayusi ndikuudza kuti mayusi akazora nzara anozosanga ngotaura zvakawanda nechichiva chitaura but inini zigo ndinokomawo zvekudaro zvekuti ndowanzwisisa pano wangu ndowanzwisisa zvekudaro zvekuti ndowanzwisisa ndine patience nawo unzisa ndi patience anyanyisa nawo zvekuti ndovanzwisisa life yavo but zvekuti zvese zvichitika zvezvi kangosafezi kandofura but ndozva next time ndinongonawo ndakawirirana kuza ndamutukwana namufana ulengendi yamanje aiziya mfana wangu zvekudaro mucheka mavideos ake vaitwa kustudio wangu bvisa hembo tanga kuimba taseta fuza anozowana yake hit to choose sport kuza mfana wazoya time andada kuti ndakuneta nezve music more but ansuti ndasiya music ansuti doing music but nangwa pa lo nempana uri boy ere manje zvakatuka zvekuti aona wakabva ngotonyara nyacho watongwari kangoya wanzi elder conditions wana zvaje ata levels afana wangu ata zvisho afana wangu afana wangu ane problems what is it ngawangu ningi so I believe now kata ma problems I mean that zvakadha kwacha ndifonyere baba tamkomba pa madhako baba sorry mfana wangu manje zvigadzirisa but I believe we solve issues like that but anobura danzo mfana anoro what hands mfana asipo vadati hondonana mande dido would you advise something like that mukorono wona zvela dance manje let it be a clash ye ngawameke mari out of it zwana zvafana neclash ya secolors najalavie yanga isiri kuti vanhu vakabuka nazvo even if as secolors yanga isiri kuti vanhu vakabuka nazvo yanga chinji kuti vanhu vateze patore mari wanziza saka zvinhu zvinonakidza vanhu but ngazviwandire kumari vafana vangu because munopisa kudai so iwo andozviziva kuti kwangu naeveryone but everyone was there vese afana vaitouya vese madedido vese ndine mavideos ari mustudio mangu
iwo wanga ne clash wo futhi manje kana tamuka natamuka wakadala mere bani ndechemari chechi hayi andoziya ke kuti ngoma anopisa bani ndezvemari ndizongozvile ease up kuti chi aswa mwana bada anzi muita clash muno vapana anzi kudenga kunenguna Oskid uyo unoiona sei haina ndooneka ndiri podcast tombobvunza vapana indotoiona ayo zvinoona inzaonze diri ndanokuza kuti rine favorite wachibata rine favorite I believe catalog I have the biggest catalog yes just kurutanga kuti hairake maproducer munotanga kuti both onyamondera wachimuziya Grammar Records ndakaroesa nachesoesa ndandosoro pangu ngobva nini iwo time wachirongana kweso pacatalog wanyadzi macatalog ndopanga uchitema nhubu wanga kutodzidzira mangoma inspiration yaibva kupita mewe hapana maproducer atainyazoziva kuti producer aingoziva kuti song inozongobuda nhubu inspired me a lot nhubu inspired me a lot waiziya by time ndatoona ndatoona zisangana ndina Freeman kwangu saka mwana nditaraona uchidzidzira zvinhu nokuchiona wange something else but Freeman anibata nelove ndishamisa nyaya dzedzizobuda dzidza Freeman azoda ndiziya hangu andirambire vanhu vanga vaivega ikoko but kwandiri Freeman ati munhu akadaro. Ladies and gentlemen, method yatokushandisa nhasi inonzi shuffle chingodzoka nodzoka kozi munhu wacho ana urongeka unoona kudzoka kana kuna Freeman yadzoka kuna Freeman alright tatapapi ngobvunza kuti tanda pambinga saka tanda kutopfuura pambinga mudansi yes levels wakazombopinda murudo zvimwe zvekuti nyika yese yakazosati wapinda murudo but that's what you can expect kana producer wenyika apinda murudo unongozviona nachitira nyaya yemaproducer ndati kunotanga both onyambondera kuti level unokomenda pa both onyambondera usumuziya ndingoziva kune Grammar Records but by that time maproducer anga akakosha muindustry the guy aishanda Grammar Records aishanda kandi yangamuriza I don't know ndoba true good but I know that guy has got a bigger catalog than mine then mine follows well ndiyataurisa vasongo angupana mamwe wacho unoshamisa asi vanhu vakaita kuti maproducer azokosheswa nemumafans because kudhara people they would just know about Alec Macheso Zakaria but imimi muindustry munenge muchikoshesa maproducer but kumafans inenge ngorondingana tuna diriri kai take your name along ndatananya timbe nezuru tiona ukagadzira zvinhu zitako chisara iwe ucharamba kwada saka ona ndipakazoya isusu nafanira ntakuti ona mwangu tofana ngetipo pachinechi people should know we are part of these things of course we are producers we should behind the scenes but let's find a way to put our name out there as a producer saka ndipo kutadzona mafana ngo wakawanda ipapo mukunzizwa azana mafana ngo wakawanda ipapo ndipo kutadzona mafana ngo ipapo ndipo ndosarira because diri tange fani zichizviita because if you see the way we do it zigo tutange popaika kutafani zosvika tutotanga dzing zoti unotogara song yatogadzira izvo but togara song yatopedza yatoputika right saka iwe as producer manje watosara mudiriro artist because yakanzi Enzo chete even kana mudescription ainyoro kana featuring levels apa ndiwashanda waona anoona mfano wangu chimbosa kwana levels daizaona levels uchakaipa kachi mfano wangu ndoenzo levels ripe na fantan katoenda ende zvai condition mind yekuti pese panonzwa song ngonzi levels rino ndoti isong ikamboterera nongona nakizo waona saka ukoona sikatona ngomana tatwamo wakomana wamo ayo but tichadzoka pana wekuti DJ vakazopinda murume zvazopinda mulove yes yakadiseko love ya baba maybe yoda azopinda mulove mwana weku uptown mwana wa minister Obadiah Moyo SHASHL former minister ndifota nezvayo but bo ngaribo hanzi nevanhu makabva mambo shifter focus amangoma akambomirwa makuti amasong nana DJ Tira hanzi ndopa katotanga kufira danso afanga chi danso yeku chill sport ayo danso yakambofa ndima song na one manje ndizonzi ndakuzaziwe ndakazongofocusa nekutsvaga mari mo kunziza uzi studio bo takupa zvinonaka bo bo kunziza ndodzoka blazi yangu JP kacheka zvinhu zvavanazo mudanzi vasana ngwaza zvitenga as an artist but atonazvo zvimwe zvacho munhu wakapiwa but is now a millionaire and whether uzvida zvozvara uzvida ndobaona artist amwe mbona mwashaka artist amwe abata level rawe pasa focus ayo bano ubata watu wa millionaire saka ndakazofocus notsvaga mari mo ndiza kumanisa ndizonge ndine pekugara paripo mungo sina rent so zvangu nako unazofila za landlord mungo sina rent so chingoti achingopinda murawo ndichita zvakugita usually nobody wari ni rent mso 34
ndio Malandlord anodada. 32 so 32 ndio baba wale linda zama mari yao Asikana uri landlord uneti kuti mari iri unobhadhara mvura kune tane ma prepaid meters auzorarama mara ma prepaid meters semagesi anobhadharwa even imba yegrant anobhadharwa but zviri right kunzisa mvura wasvinga zvakufungura wasabhadharwa mvura unotenga na mvura yemamanzi but unotenga na mvura kana yegorese wakuda magesi wakuda kutozorora kumabhiusa kunenzi kuti malandlord futi anza nemameeting avanoita semalandlord vachironga mutemo wemuzvimbo yamangu muno mugated noti mutemo tunoitwa ngori moto gated ngoti panogara vanhu panofanira parase parongeka but handizoziva hangu kuti wangu asiri magated nechi vanosangana ini hangu handisi landlord wemunhu wekuti ndiri my own landlord but saka handina meeting handogara zvangu dzanyanya nevanhu kuti ndinge because hapana munhu anoloja pana haudi kupiwa unozvata madziro angu naurore zvipikiri tamuna chipikiri pakona koma loan hanzi malandlord futi ndangonzwa ndanzongoenda nemadeeds kubank nosvikuti handesinte rangu iri ndipewo something but ndibelieve ndozapana tunhu tusingafanira kuitwa tafanira nechimbadzo chimbadzo chitori demonic kwachitora chinhu choziva chinhu chawabatisa koko collateral chikutorwa most of the times ende achingotorwe unenge watombotirai kubhadhara futi utadzi worwa mari yakawanda demonic I don't believe maloni zvangu believe vangu ramachingoti kandawana kandotosungirira keep on working but ndini hangu kutonawana kutora maloni akatobudirira jamani ndambonzwa kuti I don't know how far true is this anzanzi masiyo akabatisa imba vabereki akatora loan akatanga dhiri rake re handiziye unzisa tags vanonzi vakatotengesa imba yacho manje kuti vatange dhiri ravo sakuona inini ndosandava kuzavaipa kuti hakuna life inonzi munhu achapiwa mari ndo same izvozvo hakuna life inonzi munhu achapiwa loan but unowana watora loan wakatobudirira unowana watora chimbadzo wakatobudirira kwete vanhu watora chimbadzo wakanyura kwete vanhu watora loan wakanyura kwete vanhu vakazotopiwa masina ndikuti apiwa vanhu ubata wakatopiwa nanasi vatori nazvo that is okay ndiani akalikisa manodi foni yangu yabiwa yabirwa foni chivavo saka ndopakaabaizika ndoabaizika ine Samsung ndine iPhone neSamsung andazongobva iwona azobva azoti ndichandisema maSamsung umasani iPhone ikabiwa zvinoprotect kasei zvinhu ndikuona ngezvi zvingabiko zvinani watoi flash zvavabatiri vatengesi zvavaite zvavanoita zvavo but yaprotecta data protection but wazobabuda sei paipai because vaitanga vaipisa kachaizvo paipisa but ndochokwadi chandikukuta saka chokwadi kuti inozongoteerera chokwadi kuti inozongoteerera chokwadi kuti zvoshuwa mungoona sei munaida kuda isero kuti kuti utamona pana nyaya siyani pana bai padini ndo zvakaita kuti muzosiyana namadhamu ringa mamatosiyana madhamu yenguva iyoyo vanga uri madhamu ipapa vanga uri chimoko ipapa anga uri chimoko ndizvakaita tosiyana but makasiyana murudo apo ndosmaila unoziva nonzi plastic smile is plastic bvunza vanhu ndiziva zivo smile smiling ndotsamwa notadza kumbozvicontrol sometimes but ndosmile I'm always smiling What musha unawo nouyu hanzi musha mukadzi pane mukadzi ri pana pana ndogara ndega saka akatsumuka ke muromo wakuru wakawira pasi wakuru wawira pasi because mno makachena zviya zvekuti muna momzi wangu waona warapa yes vanondibatsira the cleaning zese zechichichichichi apa wasvika vachangotanga saka kutona munhu wasvika vapedza masikati munozoona makachikichwa muchivaima but you do you have a family I know kuti mazuva ano vanhu vazhinji anoona ngari bachura but aine family handikutaura asi baba baba wako we know congratulations taona wakatengera mudhara mota you're making us proud azona zvinoitika ona pane time ona munhu akanyondibatsira life yangu zandeni ndise WICKNEL andibatsira life yangu ndoona kunge wakaitwa aiwa watondibatsira kuzi ndazoziva kuti masina anofana kusenza ende kotosenza zvotoitika wanzisa zvaitika but unenge uchifunga aiwa zvinoitika bvunza ona itinusa here kuti iwe munhu ukapiwa 175,000 niye kushandira 300 pamana terera ngatingoti we just saying handiti president obva wati zvoni president asi munhu akadaro disclaimer we just saying Zimbabwe varume vese vasina
100,000 bank by end of December. Tukura. December 100,000 bank. Atopezera totoraya vanayo vacho. Abantu unofunga unosvika usina 100,000 bank. Anosvika. Saka chisipo chete motivation. So kuti uite zvinhu. Asi kuna vanhu motivation yo. Mwana wangu. Tunoona to favor one grace tsawo. Asi iwe like tinotangira ipapa. Iwe waitarisira piwo mota. Baba ndati yangu ndo yakuuya kapa. Nei waitarisira. Ayona matauraita sei vaiti zvoni. Keep supporting ZANU PF. Ndandiko kwa ZANU PF. Lazima natural cause. Kana takagara tiri tuka. Baka wingirwa uyu plate yesasa. Takagara tiri tuka. Kuna ini now does next in the end. Ndine confidence kuti ndangopinda mbomba. Ubata ndangopinzwa mujeli. Ameno ana whatever ndangopinzwa but ndangopinzwa. Pesa ngopinda mujeli. I'll get something manje. Yes. But twasiya kuti zvichinja kuti iye mufacebook akapiwo mota akatichikwawo. Ndatombatsana mtora tofara tese. Maifara. Tofara. But munozosimbisana kuti ayakori kuyema manje. Atatosimbisana. Ona munhu level bo chichi bo. Ayakori kuyema manje. Nanasi. But you unofungira kuti nei wakanyima. Andisi favorite yao. Pakazonge pakubuda kama leaked charts mukuru. Ayo ndazoto ngivanhu pawangotanga ngobatanidzwa kwafunga pamwe ndozvawakanyimiwa. Ndifunge handisi favorite yao chete. Wanyimira nyaya idzodzo mukuru nemari vanayo ndimira nyaya idzodzo handifunge dzonyaya dzawanyimira motero. Vane vanhu vaingoda kupawo vaingonakirwa nawo unzisere ndotaura kuti ndinonakirwa naEnzo ndinonakirwa naNdungi unzisere ndivanhu vanonakirwa nawe kuti anytime unzisere zvingata dhiri zvingata jinguru nemari ndodaidza Enzo ndodaidza naNdungi unzisere kuti vanhu vese vagone kuimba kuti JAH agone kuimba JAH can sing but ndine one of my favorites JAH can sing better than Enzo zvamunoziva JAH can sing better than Ndungi but andiwana jingu ndodaidza ndoti mukoma ndawana jingu JAH ndotana JAH phone nini but ndavabvunze mukoma kuti level dzatambo anditi ngate jingu but ndema jingu ndakatombowana ndosimba ivana sei bye vanhu vaingofarirawo vangangori mumwe mavo kuti kupaninga but iwe ukaziva manje kuti handisi favorite yemunhu hazvizo affect aiwa unonga kutopinga anambutsa ndapinga mutezi mtanga boza tamene jelika mkuru kati wapinda mte mkuru onaika inini kama ndichamba makuru wani msadaro kaonai unatokungura kuti ndakapindira futi ndazotona ndiri munhu kuti ndofana kukipa malishenzi edu ari open no matter what yes right now I think ndingatesera sei kana izvozvo I think vanongondiply hatina anything against and anything against you but I don't think that you want anything against it ndingatongowati kana mukuru ndipo mawaswera sei mukuru ndinofana I think vanongoti hamfana wangwadi because hatina chitasara chakatacha ipapo waibata levels ndakaona ngonosupporta musangano wezano wena waraitida kukudzai nini my dad Movid veteran ndimwana Movid saka yanga siri option kuti ndinge ndisupporta ZANU PF ndomarezera ndakaitwa believe everyone nomarezera matwana vabereki venyu dzimba dzenyu ngoko asi wazokura kwedu kwangu ZANU PF handangokura ndangoona kuti zinkuru raitaura chokwadi vaibata daro wangu zinkuru raitaura chokwadi that apo saka ndangokura ndingori ZANU PF everyone I think mbogori ZANU PF izvezvi why would you encourage mupana akagara apo kuti asupporte ZANU ukona ZANU chandiwo chanofarira ZANU is the ruling party yes and takura zvakadaro now tine second republic ina president unza Emmanuel so president is there for 10 or so more years but right now according to the constitution 10 or so more years ningana kuti constitution yacho to continue waize saka wona zvachikuita isusu tiri maZimbabweans tine vana vararama muno inini wezigo wanziza saka president vakati ngativake nyika yedu wanziza so if you go against him ukuri vana vako yes kunzisa tikufana kusupporta vision yemunhu asarudzwa kunzi ndiye mukuru kubata no matter kuti izvo common sense brain saka ukaita go against tikanouraya nyika yedu isusu tichida kutira kuti tisupporte munhu ari kutonga izvozvi kunzisa ziko hapana zvatikita tifana kubatsana naye kuvaka kusvika patinosvika saka nyika ivakike kunzisa kana vane mamistakes ari kuita tichifamba nawo tichionesana tichita sei tindakadaro kunzisa nyika ivakike ziko kunzisa ndo maoni mafunga ndoita inini kuti as a youth tina president watinaye ndo ZANU PF right now wanziza handizivi kana kuti zvichazoitika handizivi but for now
president is sokuti mudangagwa his excellence aiziya fana ngosupporta Zico saka wala samarara iwewe Zico panze pasa iko kuti wakaimba ikuwa kanyika ka kuva kanyika wazati pakona apo pane dzimba dzakanaka dziri pairi ndozvatokuita kusaudzika kune dzimba dzakanaka dziri apo kuna majarata sakuna tikasupportana according to what he's thinking about because right now nda kukudza whether ukazvifarira usazvifarira he's the president in this day saka wewe ukasafuma wakanyika ukavara nyika time inwe uchaurayira vana vako ungouraya future yenyika vanhu vanenge vachitaura ka pane mapicture anombotenderera levels akazoti ari mugomba ende anonzwa matwa negomba pane mari sikanzi levels kutaura kwake kamunhuwo akapiwa pake panonaka anenge aine gomba rake plus ana levels saka ndosaka chizosupport son. I've never met the president. Unziza. I of course ndasangana nevana vavo 1 or 2 unziza. But nina sana president. Handina munhu akandipa gomba. Ndanguza ndingakura nankura ndezanPF. I believe in supporting the vision of whoever kutonga. Inyaya kuti I want the future of my kids to be kutarama better Zimbabwe. Yes. But tikasa weka with this person who is here. Chingoraya nyika yedu jamani. Yes. Because this one is elected, he's already the president. Kunzisa. Saka whether mchazvidana muzvidana zvazvenyu kunzisa. Saka bona ina ndagomba ndapiwa Zico. Ndio unomboenda gomba. Ndenzana kuza ndingodike chamani. Maiza. Kune mfisa anonzi Alliance Band. Ndanoti amfana ngati mene mbodzisa Alliance Band. Asiri akabuda pane video ranyasha David. Chodi. I think the Alright. Asiri here akapa Oriano mota yepanyenzi pa birthday panyenzi pa wedding saone mbinga zinopa ne magift pa muchato yawo vanenge vane mari saona munhu seuna kudza ndimuna anongodika mfana wangu like ndakataka kumuziya kudhara ndakataka kumuziya way before anoisa ona artists alright but sanongoti mfana wangu andinokuziya basi ngokuona zvazvinoita saka ndanombosvika naye ndichimboona masango aize ngotrial track but ndozvinoitika ndo but andina gomba ndakapiwa nina ndinaro. Ladies and gentlemen, uyu ana gomba rakapiwa mukamona ari pagomba anenge achitotsvaga mumupewo magomba DJ wenyika alright. I think takusvika toda kumbotarisa spirituality yako wambotaura nayo challenge yavaroi and that offer still stands. Varoi muZimbabwe munogadzira bomba ndenda kutangira levels variko variko mboramba varoi variko kava ndikuza kumwe tsotso aizvezvo vako ndikusvibira wakuada ndikonange yanawo a very spiritual person handizoti okay I wouldn't say I'm a very uri masquerader I wouldn't say I'm a very spiritual person ndotsawo kuita munhu akanaka ende kana nenda kunamata aziva kuti ufana kunamata because ini ndo believe onge ndo vanhu vachitanyanya nge mwana vana muipi munyika muno kuti kana kuno vatadza kutoziya is one of them but when ini nenda kunamata ndabvuma kuti mani label kuvatadza ndangoti this other day anozane vanhu vachukisa kuvatadza ndo zvacho ndotaura izvozvo guys ndabvuma it's okay vanenge vachita zvezvedombo vanoona zigotswa rimuso vachikanganwa si logo rimuso waona saka ndikuti izvoni it's okay asi we rako zigotswa wakona zigutswa rangu it's okay Zico but nitaura kuti inini munhu arezi vanangoti mazi ndamboenda kuchechi saka ini ndimunhu kuti ndasvika panzvimbo lese ndikandini saka kana lese ndasvika pamusanga ndida kuona kuti pamusanga ndida kuona ndosvika sei pana president asi ndapasvika nazvo zvangu but I'm still figuring out ndotaka sei namukuru ndofila ndingangotira nawo ka ndetofila ndikaona munhu the person who's in charge there my life will change. Alright, also munhu anonyanyo onzisa ndimunhu kuti ndasvika pana ndasvika muchechi ndatanga ku UFIC ndasvika saka ndaida kuona mukuru ndasvika sei pana mukuru mukuru candidate ndadza kuvaona mane vanazongonzi nemumfeza anonzi cheti pane mane chechi kwedu ndikati kwezi mukuru futi kauchechu ande ndagara ndairi munhu wekuchechi Spirit Embassy. Good news road good news church aiza and then ndina ambassador gogo aiza nda ambassador but anzotanga ndiri ambassador ukuthi uruti wa ambassador chiterera ndasvika kuchechi aiza first day ndasvika ndakuona mukuru vanooneka zvekudaro vanooneka
ndendese andasvika yes my son excitement ndatoya kuzonamata ndamunhu wekuno ndakaranda mechechi person ndoenda kuchechi aiziva but ndakupinda nemikuno saka wakatofunga kuti mafanisi chakaita kuti utange kupinda ikoko wazichi the love of the church German the love of the church that mean is something else. Trust well me. what That mean is something else. tutaonyazofamba newe mbichana kana uzi kunamata kuna baba Harare Baba Harare vanoti vakaona chitaitai amino zvavanoti vakaona bva vayati vakuita sei vakutendeuka iwe did you see anything chiri unusual chakaita kuti kuchikudirect kuti ndakuita zvekuenda kuchechi? Alright. Inini nyaya inodzora kuti pai ndakashaya mota and everything ndakapandisina kupiwa mota nasira apa pamufesi wangu ndakupila kuti maybe I'm not doing enough namwari Mwari wandisiya mota but isina munhu wangu sendazosiyiwa ndega. I believed that ndapinda fasting. I even fasted for those cars say and if ndoba ndobakona mnamata ipindurwe pese but chichikitika ayo namata yakapindurwa Mwari wanga purpose neni imwe waiziya kuti iwewe you can achieve these things on your own. Alright. God was teaching you something. Right now ukacheka mota ndoto driver isi mota ndotopakawo pane dzimwe unoita hombe pane dzimwe mota dzedzingori hombe papo kudriver chief kuti vanhu vazive ndodriver Ford Outre 2021 it's not 2025 but 2021 uzatoona kuti udriver mota dai pasinoona kuti hurumende yakazoti haitata mota zikarekare ndatenga mudhara wangu Dark aiziya Legend 45 aibata ndara driver isini nakiro aibata and how did you feel uchitambidza mudhara so ndakanzopsodzikuwe chirere mangwana ndikati ayo ndaitoti izvi zvinokwanisika kuitika aibata zvinokwanisika kuitika but ndakarova maprayers German aiziya Mwari vaida kuti wega ungakwanisa kutozviita ndakavina mari inopindurwa ipapo saka ndibona kuti namari inopindurwa ende unopindurwa zvausiufunga iwo Mwari wangu kuti mota hombo changoita notongoita then nyama uchangoita notongoita because then rako rinora unokwanisa kutohosta kana chill. Alright, vanatanga kuenda kuchechi uyo wakutanga kuenda kuchechi saka ndasvika kuchechi German ndapiwa love nemene ugod ndaifunga kuti ndasvika kubvunza nyaya dzimwe zvese zvatikaita German it was welcoming kuti vanhu vachoka mchechi unza pane kutopinda mchechi uchitariswa kuzonzi sauyayo chechi asipiri ndibasika kusina izvozvo German ndaiti kufila vanhu vachoka tongoti ndi DJ levels pauya tina DJ levels vari muno but wanyasoona kuti this is love ingoti ndi DJ levels I don't something munyika medu but wanyasoona kuti no judgment look being passed baiziya nevanhu vemuchechi mimi so prophet vakaticha vanhu vaya well iwe bva wati waambassador ikoko ini ndakatokumbuka ndizvo zvita ambassador ndiwe wakazvita ambassador ndizvozvo zvorevei ndakamona kuti this church ndikufanira kuti ambassador this church is a good news church zvozvo baibata ndatomuka ndangoti ndaambassador ndakuza kuti ini ndaambassador well it's okay says ambassador what's your job to the description yawakazvipa inini ndinoda kuti vanhu vekuchechi German aiziya kuti vanhu vaone Mwari. Are you ambassador of the church? Is church? Yes, it's Zimbabwe. Or church is Spirit Embassy. Spirit Embassy. The ambassador of Spirit Embassy. Under my father, Prophet David Angel. Isaac. I'm spiritual. Under my father. Yeah. How close are you now to the man of God? Yeah, ugonachi. They're close now. Zvekuda. Zvekuda. But unombolinga kana mama prophets vanongoti this is levels ake angori close to my man of God ayo ukona zvafanana neni kulinga na mukuru Java dakuudza mukuru Java vakangoniprofita ka1 mu life yangu like so kwandiri prophet Java is like a friend onziza atamba tata chichechi zvekuda but mu life yangu nditi ndatamurisana amene ndakaita nditi ndinosheka enza cheta mari sasazotikangana mari kuzokangana mimi ere ndakuteta mari aize
Andisiziye kuti icharini kuzondiwa kangano yacho iyo whatever. But vanguda. Then kuna prophet avo vanotuita zvema prayers guidance. Uona wangu chimonamatira up. Imagine taking me to his altars. Anonamatira you as a prophet. Kuna gemuka jamani, kuna gemuka under his guidance ndimo. Ndakababatizo spirit embassy. Ndasamba nenda church pesa bana ndasamba baptizo. This that thing last year. Babatizo here kana kuti wakunzwisa ubabatizo. Ari babatizo like kutonyikwa mvurezi. So wakurovera matangi. Matangi vanorutu vanda chiuya mukati mu prayers. Chimokuti bakasembo. Matangi azotamana Mwari ziko. Azotamana but yeah. So this is the love that mean yavana especially towards my life. Alright, but since you were close to him in the sense that futhi uri ambassador wechurch yawo, one of mabasa ambassador ndeyekuti tikawaona ambassador wekuIran izvezvo we can call him tomuti chimbotozoti chichi kuitika kuIran uko ndizvozvo togona kutodedza futi even wekuAmerica kwemene muri kunetsana noIran. Saka tinokwanisa kuchibvunza, that's the job. It's okay. It's okay. Pane allegations oba anenge achitwa leveled against him, zvichinza hOLY 10 vari kuti zvakati, vamwe vachiti zvakati. Wese munhu ari close. Ndo picture yauri kuona here uri padhuze? I've German sometimes kuona nini? Ndo teaser mudaro. Why? Side randoona nini masera ntalo vanhu ajipa. One day we were in Tantrim call center. Like pagadzwa call center pachurch pedu baba. Eza. Katometa. Angopinda call center baba. Jamani but just tangogara vane protocol yavo. Means security yavo protocol. Security yavo neni dadza was there. Jamani vangodza song muneza angopinda mupray. Including nini jamani. Tamona munhu wese mupray, munhu wese even security. Wait, vakabuda vari security isina kuvaona security mupray. Security yavo urifanira vari yekuti even nini ndotombonzi. Mira. Ukunzisa. Varatidza kuona kuti munhu waMwari abuda. Sandoshati inini pese this is the side of him andinoona. And kana chida kufara vanotofara kuti togona nezuru yesterday we had a studio session when we sitting my members of church my messages stage recorder is panogona pasina dzimwe nyaya dzekuti vanhu kunamata or interceding papo but tichita zvechurch tinawo tofa tosekere waizvisa but I'm very close to him and sandaona side right now komana of course sometimes when he's free we go hunting. We go hunting zvedu nawo nadedhi wangu. Sometimes it's free tongoti twende tobata futi zedu toenda pangandofudza tawana naHOLY 10. Andiziye we go hunting. So you are now a trophy hunter. Ngati search I'm still learning. Wanziza. Wambo robo here kana ansati. Ndakabata angana futi yawo ndiyo chabatisa chochiona. So aruri pamwe ndopfutuzirana naHOLY 10. Maybe andiziye because I wasn't there pangwari but inini ansandona side there vairotwana naHOLY 10. hOLY 10 mufana wenyu. Zvaanenge achitaura whether ichokwadi kana manyebo. But zvimwe zvacho zvikuzomusiya apa nzvimbo iri munongona ari munhu ari pamawana. Ari pamawana. Because vona achinji kacho unotaura zvimwe zvinhu zisipo. Unzize vanhu vanotaura zvoti wazonzwa inini handisanda zviona unzize kwari handizeti yakazviona kupi waiza but kuna prophet I doubt aura zviko zvezvi zvimachokwadi handidi kunyebera iwe pane zvauri kudzidziswa here pavari kana kuti uringonakidzwa nenguva around a great man zvinomboitika kwandiri ndokunakidzwa I'm always around him sometimes or not always but sometimes he's too strict. He's a father zvekudaro. Sometimes when you are there you're supposed to be doing right every time. Unziza supposed to be doing right. Saka atitaure zvakawanda wachibata when around him because teach me that you as a father to take the lead to show that direction because remember this guy vari kugadzira maspirits edu tive vanhu varipo asi kuti ndimwe varipo
Yes. To try, and he's And also to trying, perfection. and he's also trying to make me perfect. How do you see yourself more spirit in the next 5 years? Kana ndira spirit and so that I'm spirit jam, but it's a moon wo anenge akufarira zve church wo. Yeah. No, we try prophet my man. No prophet of this last dispensation. What is it? Saka, well, sometimes you can now same plate. About Tora. What is it? But plate small. Yeah. Unzi said, plate ya good. Sometimes I'm good. Munzo waka ndikudya. Ututa naye kunzo. Ndangotepa mtu grace chamwa, ndangotepa mnyachezo chamwa, ndangoita andona kuita prophet. Kopa nombotaura kuti nyanya opportunity. But inoziya kuti vanhu vakawanda chasara. Unoziya kuti vafanira vakakura vari kumarani kwana Jesu. Vafanira vangu vachitotsva izvo. Uzaito saiza mukuru. Usimwari. Kuona ndozvinoitika izvo. Ndinokuudza kuti sometimes uona ndondatwa munhu ari bo. But une side rangu rakaona ziko. Une side rangu rakaona ziko rangofunga kuti ndandiri ndakabata. Ini namwati takatobudana. Zvazvibvunza mwari namwari unzi level that asi iwe manje ndiwe testimony chayo manje. Apa ndikuona. Iwe ndiwe testimony. And the man of God always teaches me how to ask for business from God, how to pray. Unziza. Saka kana ndiri munhu wamwari a man who hears from God like that one. And ufunga ndikunotsvere. But iwe chanotsvera inini manje uzimburenza kuti a levels akambodai. Ino chinazvo mburenza hapo. Unziza. Yes. And in that nini handisi bo. Let me be close to someone who can help me understand God. Levels and so believe. And izvo zvinotaura izvozvo. But do you know believe it? But nini ndakatoti kuti ndenge ndasazozvibelieve that let me be with someone who can help me understand God. Then avana vange kuchechi kwenyu prophecy. Munosvika pakuprofita bhora. Asi maprofesi ikoko manje maprofesi ndovesiri namo manje. Ndakuudza kuti ndikufamba nemen who hears from God. Prophet can prophesy anything ziko. Zvavanzoona mwari unzwa straight from God, straight kunyika, straight kwauri, straight kubhora. Vanhu vanenge vachiti hanzi mwari abatikire madhiri ebhora pane zvimwe zvinhu zviri serious zvokuprofita. God anoratidza vanhu zvinhu zvese zvese wanziza wave ndiprophet. So alright ndakana ngachasa criteria kuti iho ndiwo ndoda kuziya zvawada kuziya from then unzisa. Let's say wada kuziya about your life then wochitoudzwa about your life. Ndakana ngava prophecy yawo aite zvikunzi vada zvongopiwa zvakare. Of course zvinouya zvakadaro, but also you can ask about your life from God. And then wochokudza nezvelife yako. Chiprofita cheZimbabwe wakachiona? Profeta cheZimbabwe ndakachiona. Yes. What was your views on that? Ndozvakanzwa namwari. Prophet wakanzwa zvinhu namwari. So zvakwauri iwewe kuzvipikisa and you go down. But pamene backlash kairi strong from supposedly mamuwo vanhu vekuti vanenge vatori ne. Alright, here's the thing. Vanhu zvavanoita manje. Zvinhu zvikangodonangana neni ndozvidefend. Unziza ziko. Ukauya vachiti maproducer amusinyasorwa music. Unziza. That means wasign nini mukati. Yes. Wanziza. Saka a great producer ari kufa in 2 months. Nezima producer unotofunga what to include ipapo. Wanziza. Because ndandirimo party maproducer vachaura. But ndozvinoitika papa. Saka prophet wakanzwa the words from God and he decided to say the words because he is there for God. He works for God. Unziza. Has kuti so he works for God. So what God tells him to say. Ndozvanotaura zvakadaro. Saka zvikakubata manje iwewe manje papo manje. Ndapinda mu defense mode kuti iwewe heka. Vanozorere muBhayibheri mune verse inototaura kuti I'm not sure if it's around achanyatsoita look at it. Hanzi kudenga uchanomira nemuprofita wako. All right. Saka ndiri safe. Ndazvikadaro. Anomira nemuprofita wako. Ndazvikadaro nezingoziti. But mwe munhu anobva ati kuchechi kwenyu kuri kupiwawo vanhu mari zvafanira noita kwaona uchipiwa $5,000. $5,000. Handizviri zviri kudedza kuchechi. Alright, ndakaenda kuchechi ndisinapiwa mari. Ndakazopiwa mari ndiri kuchechi. Ndatova almost half a year. Ndunga nganditanga kuenda kuchechi kwekwe. Tuze zvinhu zvamusingazivi. Kudaidza vangu vanhu kutaura kuona kuti vanhu kuenda kuchechi. Tadza anouya kuchechi. But vanhu kutonamata chamani. Yangu yekunamata.
So what's the concept behind kupiwa kwevanhu maseed? Okay, so this is what the prophet does. Wakanoti okay, muna nemari. Unziza, muna nemari. So sometimes he gives back. Ngofunga kuti nganingo power, not giving back as such. Ngofunga kuti I must give. Waize. Because mwa Germany kana machimana chinhu chakaipa. Chinhu chafane kupa. Mwara WICKNEL giving. Iwo wakupa wewe. Andopa zvakudaro. Chama ndopa zvandowana. Ini ndopa ndokwanisa kupa munhu recording. Nasa ndikushaira something miraona. Ndikushaira something miraona. Miraona. Waize. All right. But are you now a giver impacted by my teachings that you are now under? Yes. I was a giver, but ndazona zveshuwa kana kuti wait kana zvavanoita manje. Right, so to ngene zvefundamental. Zvavanoita manje iyo prophet manje. Zvavanoita manje. Vanongofunga kuti dangopa dzimba. Papa ndinenge ndakapiwa pera. Kuna papa ne motikari dzinenge 4 3 4 I don't remember. Dzakapiwa vanhu. Papa ne dzimba. Papa ne mari pamana 500 1000 5000. That day more than 20 30 people were given that day, if not mistaken. It wasn't DJ levels, but nyaya kuti DJ levels face way Zimbabwe on this side. Ayo sindika ndakapiwa. Wala kuna ndakapiwa dzimba ndakapiwa 5000. Kuna ndakapiwa Benz that day kuna ndakapiwa Benz. Kuna ndakapiwa imba that day. Ndichiona nini? Unziza. Saka that was a sound of double favor. So double favor. Vanongofunga kuti ndakupa, then he named something. So this double favor. That was Sunday double favor. Udakuya. I'm inviting you. I'm inviting this one. This year there's a sound of triple favor. Triple favor. Yes. Ladies and gentlemen, the sound of triple favor is coming. As the ambassador, just said the sound of triple favor, and there's houses, finished houses. There are cars, 0 mileage. Sarabofamba, right? Ingofamba zvokuri zvongonza ayo. Apane chena pana moda uchairwa hapo. Ngoibvisa ingoni. Kana zvokunzwa pa church. Zvongonzwa pa church. Unofambira kuita. Kuti you get that car less than 50 kilometers on clock. Ndizvo chokwadi. Nemapepa. Too good to be true. He's a man of God. What is Zigo? What I start with but asara pa. And it's going to be bad. All right. It's not good. It's not good. You know motka. Not changing the motka. Not changing the motka. I just but now I want this men of God is worth following. Not changing the motka. So this men of God, this mabasa I want to be part of this. Ko uri partner were. Yeah, and partner. Zvakakocherei but. Vanhu avazvinzi ndiwe ambassador. So people don't know. Vanofunga kuti kana every mari yabviswa kuchurch inenge yangonanga. It's not partnering with church. It's partnering with what God is doing in the church. So it's partnering with what God is doing in the church. Saka iwe unzisa kubara nyaya. Saka iwe ukabatana Mwari, basa ra Mwari. That is not the church of Prophet Angel. Yes. That's the church of God. Under his men, the prophet Angel. Well, on this. So a problem that we man to the prophet to the church. Nzorwa kuna Mwari. Ambassador vari pana but tinovabvunza makwesheni ese. Ambassador. Kuchechi kwenyu futi hanzi murumbota muchihaisira vanhu vemadhanzi vachiuya vachi. All right. Church here dakuudza. Hippodrome is not church, it's a venue. We are building our own church side side running there. Tukuenda church yedu isusu. As spirit members. We're building our own church. That's a building notoonwa ne our mother. The Navia prophetess. A building ravo. Undiza. Rangofana kuti HICC. It's a venue for everything. So you go to mchato wako yo notongouya tukupa venue. Tukwaisa venue. It's a professional. Papa chisuze church kutongoitwa tsitsi na mama. Kuti andingazosiya vana vangu vasambe kupinda ndinazvo. Unzisa. But of course that but I was better the church says rent but really building ra mama. But saka it's church. Samai vedu. Runza tsitsi sevana sangwa anga ngachimuse vana vangu vachingopindira. Satani yedu church. But very soon, we're building our own church as spirit members, signing the side. We have our bigger space at Tronaya, at Tenga is church. But Queen church yedu. But that one, hippodrome is hippodrome. Zigo. Any day we are to wako. Any day we are dance rago. Any day we are even waka kanda bute mimi. Tumuza to some prayers but to tumbuga jamani.
takutira zvamwari kwa mutyere kuti vanhu vanogona kusiyama spirits avo chichichi mweya yakaipa mine mweya wanonzani unenge uri andamprofita upi uchirespekta mweya yakaipa unenge andamprofita upi andamprofita upi wakurespekta kuti nini ndisvika mweya yakaipa levels akabelieve unenge uri under grace dzipi chichinja chechuya kuti kuudze kuti auchararami in fear jamani auchararami in fear mustn't live in fear sika you can assure me kuti ndokwanisa kutouya kuchechi kwenyu ndikatofamba muchokwadi chaicho 100% dadza ndakaona muna dadza kuchechi kwenyu dadza akatouya kuchechi akatosvika kuchechi akati ngomwana adopinda muchechi but iye anoti akaona ndaenda kuchechi waiziya ati lebvuza kuda kuchechi saka yangu yakuna mari wezikona vanhu mungatojaja vacho kuti rizimutadzi kunzwa iri zimutadzi saka wana munhu aone yaenda kuchechi kushingwarawo because god ini baba ndoina masosa ndo gift yangu like saka ndakazona kuti nini I mustn't be a pastor. Of course, I'll be an ambassador and the prophet at the same time on this. Very soon. Jamani, ndikuuza wale mnanofamba naye nini? Jamani, asipo. Ndona magenda mimi sika kumalawi. Mama diplomat. Ndikapinda Malawi. And I'm privileged sanga ne his son Prophet Bushiri. Wakaudzaira kuti ndimi matags avakambotaura gore reya kuti maida mamapiwa mari kuvaita hit and run kuningireni yevideo rakudare handausa time yotara nawo zvavo but ndakatosana time yotara naProphet Bushiri zvakanaka ngati he's a good man also. He's building a city in Malawi there. He's a very good man. Your last words? My last words I'm going to as much as I represent the church, I want people to come to God. Right after everything. Yes. Ladies and gentlemen, it's done. They mustn't take that for granted. Buddha, which what one is very quite honest. Only man put it in simple terms. One is what honest you. German, Nisuru, kuna to see what is a yes. Why as a one zonons nas. So I want people to come to God. Let's see what comes to Jesus. What I might say with our church queen. On this, it's okay. China mat. Cool. Bana wanatula na matabadeni. But the Bible not the woman says nje This we live by the Bible ka. Yes. Kwenda kuchechi kuna fellowship na wamwe. Fellowship ndo ndio. Right. It's okay kuna matabadeni, it's okay. Kwa mungu ndo prayer ini ndo wenga ndo daily devotional rangu. Right. From my prophet ibelenge. Kana buka ndo wenga so. Kana daily guidance. Na sort of everything. That answered. That's what wants to make sense. But abanda kutopinda ndongoro nongoverengawo ndopinda muround rangu. Right. Ndikuudza kuti ndi protected you there. And I'm very sure that I'm protected. Right. But my last words goes to my youth. Yeah. I have the youth at heart and right. Doing music, like especially those in the music industry. Yeah. Doing music is good. Doing music is very good. But let's define a picture mari. Ne music. Sometimes when I waste a time with I must keep doing hits. On this, like for example, I'm coming JAH. I don't even my hits every year. My hit songs, but I'm going to favorite. Say what one as mission. So make friendship. It's no benefit. Zvirait kuonesha mwari zino benefit in life ngokuti unozonza zokumudzirawo life waize zvirai kutamba nevamwe unosimudza wewe but your company inodetermine namangwana akwe. Show me your friends. Ndosa ndikukuza kuti nini my company right now ndosanda ndakazotaunzisa Prophet Makandu yako kuti if you don't find me in heaven you're going to hell. So if you don't find me in heaven you're going to hell also. Because I'm under His grace, the grace that's how one has known this is a true man of God. Prophet Angel. So every teaching of me to go to Jesus Christ, I have the manual now. Ndungoita. Jesu ndo passport yona udenga.
amja Jesu sempunisi wako personal savior wako ndio passport yenza tivatadzi vamwana vatiregerera zvese zvakufunga kuti ndimutadzi uya yendo Jesu vakazviregera sezvo. Ladies and gentlemen, this has been Levels, DJ Levels. Vaiva maiziva vari kuChillsport Records. Ndiri kuChillsport Records. Kuseva vaiziva kuChillsport Records. DJ Levels from Chillsport Records. Also the ambassador of Speed Embassy. Ndobananda kuenda. I was vaiva maiziva. Child DJ Levels. They okay, this guy, so this guy, this is me, DJ Levels, from Chillsport Records. You've assumed the guy is superior. You've assumed he's superior. Our ambassador. His Excellence. Thank you, His Excellence. Ambassador His Excellence. Oh, yeah. So I also watch pana president. Wotanga kuti ndinonzi His Excellence. Because atikana muri paseko ndingo His Excellence. Wakakula down with that. With that we are out. My bad man asina pride asina ego. Wantanga tondirizira gawiso. Pamachada titsika nge inaso. Nodzoka pa podcast ndina zigo. Osika zika utangeka kama ziko. Maona drama rekwa gringo. Tepe kunoona isi dingo. Ndinonzi tingoringo. Dameri dina nchazo single. But next album. Fucking amigo. I'm a bitch. Shadow guys to my trick bus. My bad man asina pride asina ego. Wantanga tondirizira gawiso. Pamachada titsika nge inaso. Nodzoka pa podcast ndina zigo. Osika zika utangeka kama ziko. Maona drama rekwa gringo. Tepe kunoona isi dingo. Ndinonzi tingoringo. Dameri dina nchazo single. But next album. Fucking amigo. I'm a bitch.